Silent Killer Angels of Ngirozi yeHonda Chinyomba seColors Blonde ine maartist ese anga ari kuZim Cup Clash ari kudedzera kuti munorwadziwa neni saseColors apera anoimba zvana Bhankwela N39 hapana kana ngoma yandisikagoni kuimba ndinogona musataure zvamusingazive tirai muzozvitarwa naSilent Killer zvakaoma nazvo vanorwadzira kuti inini ndine mabhazi but handisiwe zupu chete but mabhazi angu ndinawo vaita mwamana mai ndozvavanongorwadziwa nazvo Silent Killer kana Silent Killer akanzi apera ka kana Silent Killer akanzi apera zvikira kuti hamusina hope muZimbabwe yedance pari zvino mazvandasenda inini ndokasatonirira kaflegi chenyika yedu nyange munyika medu tichirwadziwa kuti munyika medu mune vanhu vanorwadziwa mune vanhu vanodhisa vanhu vari papangosvora vamwe vanhu aizi dei muchisimbisa vacho vamunosimbisa dei vachizoenda kumberi unombozoti zvaite zvitonakidzawo taitofarawo wani waiza mwangu taitofarawo wani usaridze masongo angu pana vabereki shamwari but vamwe vabereki vanoteerera inini vamwe kumachechi vanoteerera inini magaya chaichaya profeti magaya vanoteerera inini ukunzweri mwangu saka ivo hamenoti vako vabereki vanyanyokoshei ende hazvimanikidzwe ka ini ndokasana ndavanga vabereki kasingobhota ndozvarwa nekuti ndaimba zvandaimba tsvina kupi kwacho baba Bhankwela haana zvaari kuimba uyu imba tanzi Bhankwela mechichi ako rumba inini hangu sori zvenyu creativity haitangire paipaya kwaka ndonoratidza kupererwa nekutoshayisa value dancehall wanzwa here they've killed that genre budo genre radzailutwa bad mind yeti tinofanira kunge tichita se tinofanira kunge tichizvitoda love maize mukoma wangu pese patinoita se but vamwe ndati hamene vangori giridhi nekuti anzi ahwina ko adi kumbotsvaga mushonga kuimba hit song Junior Red ndoimba zvese ini ndoimba zvese ndoimba chese chinogona kurira ndoimba zvese handikuzveri hapana chandisati ndamboimba ini chino chese chinorira wakamudza songo yangu pambiri here haukete wakamudza songo yangu yerumba petadza ndiseColors handika masongo ehip hop nditone mahits ehip hop ndakahwina hip hop best of the year nekuti takatyura Bhankwela wacho wauri kuti akapenga wacho weza rakazira hiti rekunazobisa pachena kuti vasina kana hiti anoweza vanhu inini ndiri ngwere kochema buwerere kana kuti yekunzanzi inini mukandiudza kuti mamuzizi here kuti inini boy zangu andopedza nawo ende mufunge zvenyu inini wacho ndo ukarwisana neni pamwe pacho unenge watanga ngozi because zvichakuhanda kweupenyu hwako hwese.